Production. Me military. Uchimuna unga mugaire, auzive zino itavaire. Abana kanda kumeso, chavana kuna tete kunga tumitira mipu. Ni mwanya nim, nakawasiva ni manim. Abambo peta rangu game, andipere kunge kenduru, andipere kunge banduru. Dirichi gunduru, datora mamenduru. Kunge mkuru loti ini anitambo cheuka. Kunjendereka kutetereka apatina ukimuka. Mamero, mane kodorino kono sata pero. Mane kutonzira tambo pa matero. Chakava weya kare nechikero. Mamero, nakagara pachikero chota tingu. Mirandi kutipe post pingu. Kane kuchinjira makana kwita kunge mrara bungu. What's why? Mamero ese truco kusivai. Moneka uno ketutimai. Labda patena, moyo yaka shibas gori yembe takachena. Manenge vatiti ndo mafesi. Apa ndito type dinotengesa kupesi. Usebu muriso tuziesi. Wafuretira ndo wanofinya misafesi. Aya mamero, mane kodorino kono sata pero. Mane kutonzira tambo pa matero. Chakava weya kare nechikero. Mamero, nakagara pachikero chota tingu. Mirandi kutipe post pingu. Kane kuchinjira makana kwita kunge mrara bungu. Abana kanda kumeso, chavana kuna tete kunga tumitira mipu. Ni mwanya nim, nakawasiva ni manim. Abambo peta rangu game, andipere kunge kenduru, andipere kunge banduru. Dirichi gunduru, datora mamenduru. Kunge mkuru loti ini anitambo cheuka. Kunjendereka kutetereka apatina ukimuka. Mane kutonzira tambo pa matero. Chakava weya kare nechikero. Kutipe post pingu. Mamero, nakagara pachikero chota tingu. Mirandi kutipe post pingu. Kane kuchinjira makana kwita kunge mrara bungu. Aya mamero, mane kodorino kono sata pero. Mane kutonzira tambo pa matero. Chakava weya kare nechikero. Mamero, nakagara pachikero chota tingu. Mirandi kutipe post pingu. Kane kuchinjira makana kwita kunge mrara bungu. Military. Uchimuna unga mugaire, auzive zino itavaire. Bingo Production.